murume akanga akapfuma kwazi aine makwai anopfuura churu asi aive muranda wake aive negwai rimwe chete. Zvino muranda uyu murume anga akapfuma uyu akashanyirwa nevaenzi vake ndobva atora gwai remuranda wake rimwe chete ndobva aurayira vaenzi vaani Afrika. Zvikanzi naDhavhidhi, munyika mangu muno here zvikanzi hongu mambo menyu muno Afrika. Kutora gwai rimwe chete iye aine churu chei kwakurayira vaenzi vake muno munyika mangu zvikanzi muno mambo regerera mambo zvikanzi munhu iyeye anofanira kufa uye zvaanofanira kudzorera makwai amana zvikanzi ndimi mambo. Makatora mukadzi wauriya mukauraya ani Afrika. Dhavhidhi anzwa izvo zvakawira pai akareurura zvii zvani uri kureurura here Afrika. Paulo Mazha akatumirwa vanhu vanoreurura nevanodzoka pakuipa kwavo. Mwari akomore kusoma.